Tsvangirai was a great African. What do we mean when we say Morgan Tsvangirai was a great man? Number one, bravery and courage. The struggle that Morgan Tsvangirai was involved in from 1988 was a tough struggle. He was arrested, he was beaten up, he was charged with treason. He decided to take a stance. Bravery and courage
are what we're celebrating today. Secondly, service through sacrifice. Yes, we all serve. Yes, we must serve. But Morgan Tsvangirai sacrificed his personal life for Zimbabwe. Morgan Tsvangirai sacrificed his family for Zimbabwe. Morgan Tsvangirai sacrificed his ambitions, personal ambitions, for the collective good. So we must celebrate the notion of service through sacrifice. Finally, the greatness of Morgan Tsvangirai is about determination, perseverance, and persistence. From 1988 to the time he died, Morgan never stopped. From 1988 to 14 February 2008, he was in the trenches. The labor movement, the MDC, government, and now working towards the elections. When we want to make a difference, for us to be great people, we must persevere, we must persist, and we must show the ability to withstand and stay the course. Never give up. There's just one small thing, Professor. We hear that... No to grandstanding. We have no time for speeches. When you say free and fair elections, when you say credible elections, you must show us what you're going to do now to ensure the elections are free, fair, and credible. You must show us what you're going to do next week to ensure the elections are free and fair. You must show us what you're going to do 2 months from now to ensure that the elections are free and fair. The elections must be free and fair before the elections. The elections must be free and fair during the elections. But more importantly, the elections must be free, fair, and credible during the counting beyond the elections. So I'm not impressed by grandstanding. I want to see a timeline of things to be done. I want to see an inclusive process that includes all the opposition parties, civic society, to deliver a free and fair election. Let me be very clear. We have this government in power today because of military intervention. Takapara ngozi. To cure that ngozi, we must have free and fair elections. It's more important now because the regime we have in power is a product of a coup d'etat. I don't want any sugarcoating. Yes, takafara kutwa Mugabe vakaenda. We had a desperate situation in the country which required desperate solutions. But now that Mugabe is gone, the army must never be involved in the matters of our democracy. Masoja anofana kufera kuchera chikomba ofira mate, but never again from the barracks to the state house. We must build democratic systems. We must have a democratic process which will ensure that Anotonga Zimbabwe is a product of free and fair elections. So my charge to Zimbabwe is that, in memory of Morgan Tsvangirai, let us work together to create conditions that allow for free and fair elections. We appreciate the departure of Mugabe, but we must make sure that we say never again do we have the army determine the course of history in this country without democratic processes. Thank you so much. It's a sad loss to the nation. Firstly, it's important to note the work that President Morgan Tsvangirai has contributed to the democratization of the nation of Zimbabwe. He played a huge role, which we all cherish, especially in the opposition, and more so in the MDC alliance like Transform Zimbabwe is. We cherish the work that he has done, and it's a loss that we feel is irreplaceable. But however, we appreciate the fact that he has put in place, in his contribution and quest for the complete democratization of the nation of Zimbabwe, he has put in place, and we have worked together to put in place a system that can ensure that it continues and moves forward his legacy and also the democratic fight in this country of Zimbabwe, and we appreciate that very much. Yes, going forward. I think the gesture needs to be followed through by proper action.
we need to make sure that it's not just an invitation to the opposition to say, come, let's speak together. But we need to make sure that it's properly followed through. We have been calling for electoral reforms. We've been calling for reforms in ZBC. You know, we've been calling for reforms in various forms and means to make sure that the electoral process is leveled for everybody. Unless that is properly followed through, unless we see concrete results on the grounds, then we will not believe the president. So I think he has given us, he has put through and put forward a gesture and a call which we want to see on the ground. We want to see, every leader of the opposition on ZBC. We need to see everybody participating freely. We need to see a poster repealed, which requires us to notify the police when we in fact know ZANU-PF does not follow that procedure. So unless there is proper change on the ground, then we may not take his word with seriousness. But of course, if there is follow through, then we appreciate it. Thank you so much. kwangu hivi doda mwakomneka munhu wese tiri pano baba wamasimba ose muzuva ranhasi ishe wemasimba ose tichirangarira mwana wenyu baba wamanga makatipa Dr. Morgan Tsvangirai mukati menyika ino baba wamasimba ose asina kuzvifunga iye asi akafungawo kunyange nevazhinji. Tiri kukutendai neupenyu hwamakamupa zvizhinji mwanakomana waMwari zvatakuona zvichida muzuva ranhasi kuti mwana wenyu wanga akatikoshera mukati menyika ino, asi mimi Jehovha paizviita haaseitira vanhu, aita kuti umambo wenyu huonekwe. Munamato wedu muzita nemuropa raJesu kuti Zimbabwe ngairopafadzwe. Zimbabwe mwanakomana waMwari ngaipiwe zvose zvakaikodzera. Ungava hupfumi mwanakomana waMwari huri mukati menyika ino ngahuropafadzwe. Baba wangu wekudenga hutano ngahuropafadzwe.
political arena yedu Mwari ngairopafadzwe. Tinonyengeterera Kristu Jesu kuti dai maingopfuurira pamberi kutipa vatungamiriri vanokutyai Mwari, vachikunamatai murudo nemuzokwadi. Pfuurirai pamberi Jehovha wakanaka, kunyangwe nechita chiri pano. Baba wamasimba makabva nesu munokuziva, patiri iye zvino Baba munopaziva, nekwatinofanira kuenda munopaziva. Tiri kukumbira simba ramweya mutsvene kuti rititungamirire. Jehovha regai kutisiya, toda kunyaradzwa semhuri, toda kunyaradzwa Baba wamasimba ose sekereke, toda kunyaradzwa senyika. Ishe wamasimba ose, nyasha dzenyu Baba ngadzigare nesu. Tiri kuisa urongwa hwose uhuri pano mukati mamaoko enyu, kuti mushure mukunge zvose zvaitwa, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu huonekwe, nyika ino Baba iropafadzwe, kunyangwe Baba vadikani vedu vachitisiya. Muzita raMwari Baba, Mwari Mwanakomana, naMwari Mweya Mutsvene. Amen. Naichedai Lazaro haif Onati Mari Waita kuda Mawako ni Mari Waita kuda kwake ndi Mari Waita kuda kwake Lazaro haifa. Thank you very much, thank you very much. Ndichakumbira ndio dirira sekurudi mayako mutalai Chisamba machisa yashaka aba Dichapa microphone ku firstborn ya President Morgan Richard Tsvangirai, Edwin Tsvangirai, to introduce his family kwa Murimese. Thank you. Chinja Maitiro Ezoko muri yangu yakamira seizvi ndo adzimai vangu ava Diana. Uyu ndiye musikana mukuru anonzi Vimbai. Anomuteerera pavasikana ndeuyu anonzi Rumbi. Aya ndo matwins aya. Matwins Vincent na Millicent. Uyu ndi Miriro uyu. Uyu ndi Richard. Saka ndakudzosera kuna Chibaya. Maitiro ezvoko. Munongoziva struggle yakareba. Baba vangu vachitanga struggle taasingazoti ichareba zvayakazoita. Takachingaziva kuti ichazoreba marebero ayakazoita. Asi munongozivawo nemhirizhonga yemunomu nezvaasvingoitika munomu. Struggle yakazoreba. Hayaikwanisika dai papasina mutoro wakatorwa navatsvangirai. Saka tinongovatenda kuti vakaita wage very powerful and very strong fight for democracy. Inini ndangachingodawo kuti nditi kune bato reMDC panguva ino yekai dai mangokwanisa kungotibatsirawo nengotiremekedzawo semhuri. Tisawane kunge pane mhirizhonga, kunge pane kukakatanwa. Nekuti mushakabvu ndo zvaaida kuti vanhu vabatane, tinge tiri pamwe chete, tiri mhuri imwe chete. Struggle haisati yapera, ichiri kuendera mberi, ende simba ticharida rakawanda rekuti tikwanise kukunda. Saka ngatisakwanike tichikakatirana naye zvinezvi, tichine rwendo rwekuenda.
ini ndandine pfungwa dzekuti dai kurunzi zvaita hazvo pakwanisa kuti paite setup yekuti Mudhara azowanikwa achinzi pane leadership academy ichazomuteedzera ichadevelopa maleaders nemacadres eparty nevamwe vanenge vachida kuita leadership development tichingoenda takadaro nekuti hatitoda kuti mashandiro avakaita agumire panzira, toda kuti zvienderere mberi zvirambe zvakadaro tichingovarangarira tichingoramba tichivarangarira. Ndingangoti naiwayo pangu pakwana. Thank you. Chisa zvazvinotaridza nezvekuti zuva ranhasi izuva rasave handizo here? Zvariri zuva rasave purezidendi wedu Dr. Morgan Richard Tsvangirai. Saka vane mwana wavo wavakatumidza zvakare kuti Richard taura navanhu. Chisa mama chisa. Chisa mama chisa. Aoi my youth aoi. Aoi my youth aoi. Ndoda kungotenda nekuungana kwamaita. Baba vangu vari baba vemunhu wese. Vangu vari baba vemunhu wese. Saka isu semhuri yekwaTsvangirai toda kukutendai mese. Chishuwiro chedu ndechekuti legacy yababa iprotectwe. Chisa mama chisa. Chisa mama chisa. Kana chititaura nyaya yelegacy tikumbotaura kuti chii? Tikutaura nyaya ye free and fair elections. Tikutaura nyaya ye non-violent campaign. Tikutaura nyaya yekubatana. Mapanzo. 2018 takasaita free and fair election tinongota kanganisa legacy ya baba. Ndoda kukutendai zvakare. Chisa mama chisa. Chisa mama chisa. Chinja maitiro akwayo ezvoko maita basa. Chinjaiwe maitiro akwayo kutula izenzo sinta machitidwe sinta yezvoko tingati vaTsvangirai vasi panere nevatungamiri.